Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 26 years ekuberekwa. Mukoma, inini ndinobvawo kuMondoro asi now ndiri kuno kuDurban kwandinoshanda zvangu. Ndine mwana wangu uyo mukomana. Inini mukomana Ashi baba vangu vakashaya apo pandainge ndine makore 20. Mushure mekunge varwara ndakabva ndasara ndichigara zvangu naamai kusvika amai vazowanawo umwe murume uyo wavakazotanga kugara naye apo pandainge ndava ne 22 years. Mukoma, amai vangu vakandikudza kuti ndivo vainge vatova baba vako. Ndakabva ndangozvitambira sekutaurwa kwazvainge zvaitwa. Pana amai vangu na baba vangu vakashaya ndini ndaiva mwana wavo ndiri ndega. Stepfather ava vaivawo ne wavo mwana wani mukomana vainge vakamboroorawo zvavo mukadzi ndokubva aenda. Takabva tatanga kugara semhuri zvakanaka pasina kana chainge chichimboshoresa. Asi inini moyo nepfungwa ndaiona baba ava vari bere mumba kuva munhu akashata. Asi ndaisada kuudza amai zvandainzwa muropa mangu. Takazoti nerimwe zuva zvedu takagara amai ndokubva vafonerwa kunzi vange vachienda kumusha kwavo uko kwainge kwaita an emergency. Ndakabva ndaona mufaro pachiso chababa vangu zvekuti ndakatozvishaira neshumo yazvo. Ndakabva ndangonyarara semwana hauzobvunzi. Mazuva awa amai vasati vaenda baba vainge vava kungondifarira farira asi inini moyo wangu waisada. Mukoma, amai vakazogadzirira ndokubva vazoenda zvavo kumusha. Musi wavakaenda ndainge ndisingasweri pamba. Ndaiti kana ndakuda kubika zvemanheru ndaitobika kwakachena kuchingotanga kusviba. Ndinenge ndatova mumba mangu ndatoloka dom. Chikonzero chainge chiri chekuti ava baba vangu ava vainge vaine benzi yavo vaiva nemotikari dzavo mbiri. Saka vaiva neimwe benzi yavo dziya dzakanyorwa kunzi MLI. Saka benzi iyi mukoma ndaiwanzokuti kana ndikadarika nepadhuze nayo ndainzwa sekunge mumotikari umu mainge muine chinhu chaishinyira. Dzimwe nguva ndainzwa chinhu chinenge chichitaura nezwi gobvu remunhurume but ndichinzwira voice iri kure kure sezviya zvinoitika kana munhu achikudana ari kure newe. Ndozvandainzwa izvozvo. Saka ndozvaiita kuti ndinge ndichifeel very uncomfortable about my stepfather. Saka ndaingoti paya ndikakasika kubika ndobva ndatopinda muspare bedroom ndobva ndatoloka door ndobva ndarara. Nerimwe zuva baba vakabva vauya ndokubva vanoka padoo ndokunditi vhura ndipinde. Ndakavabvunza chavaida asi havana kutaura vaingotaura mashoko ekuti vhura ndipinde mhani. Ndakatombofunga kuti pamwe kwavanga vaenda vanwa doro saka rainge ravakanganisa semunhu ainge asinganwi doro. Ndakabva ndaramba ndakarara ndokuzonzwa mutsindo wababa vava kufamba vachienda. Usiku ihwohwo mukoma handina kurara. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakamuka ndiine rimwe bundu kumusana uku. Bundu iri rakabva razoita mota but ndakati ndakarara kudaro ndakabva ndaona umwe murume uyo akandinokera ndokubva ndamubvunza kuti ndiwe aniko. Saka munhu uyo akabva ati ndini baba vako ndini ndauya kuzokuona. Saka ndakabva ndati baba vangu ndokubva ndafara paya ndichimhanya ndichinovhura door but mukunovhura door mukoma ndakabva ndaona vari step father vangu vaya. Saka inini ndakabva ndati muri kudei ndokubva ndatanga kuvatuka paya but ndakati ndichivatuka ndakabva ndaridza mhere zvekuti ndakatomuka ndichitoridza mhere because ndainge ndaona stepfather vangu ava vachishanduka kuita bere. Then mangwana acho makuseni ndopa ndakamuka ndiine mota kumusana uku ende ndiriko kuhope ikoko ndichirwa navo stepfather vangu ava pavainge vashanduka kuita bere. Vakandipara kumusana ende pacho pavakandipara ndopakabva pamuka paine mota kumusana. Baba vakabva vazodzoka second day ndokunoka zvekare. Ndakabva ndanyarara ndokuenda zvavo. Zuva retatu pavakazodzoka futi vakaita sekunge vachapaza door ndipo pandakabva ndaona kuti iri rainge risiri doro randaitofungira kwaitova kuzviita vachiziva.
napa kuti ndidai dzire zvaisa ita ndaitya kuti zvimwe kuda amai vaizowana ndadzingwa pamba saka ndaitongo nyarara kusvika pakazodzoka amai baba vainge vava kusada kuenda kure nekuda kwekuti vaitya kuti kana vakaenda kure ndaikwanisa kuzongoerekana ndataura ende panobva paipa so mukoma each and every night ndainge ndava kumuka pakati pausiku ndichinzwa kunakirwa ndichinzwa kuti panapa ndiri kusangana nemunhurume saka ndaiti paya pandinenge ndazomuka ndaibva ndaona chimvuri mukoma chimvuri ichi chainge chiri chemunhu ainge akaita black chimvuri ichi ndaingoti paya pandinenge ndamuka ndava kunzwa kamwe kakunakirwa kaya kanoitika kana wava kuda kunosvika paya ndozvandainzwa ipapo ndotomuka paya ndichitonzwa kutonakirwa chimvuri chiya chinenge chiri pamusoro pangu chinobva chamhanya chobva chaseka chichibuda muspare bedroom ende ndaizoti kana ndazvibata kuzasi kwangu uku ndaibva ndaona kutoti ya panapa zvinoreva kuti ndiri kutorarwa panapa but kuti ndinge ndichiti ndiri kurarwa nani ndainge ndisingakwanise kuziva ivowo vainge vava kungondi avoida so mukoma takangoramba takagara paya amai ndipo pavakazoti ndichamboenda kuchurch church idzo dzidzi dzehusiku ndokuti vainge vachazoenda nababa babavo havana kurambawo vakabva vabvuma asi vakati vaenda ndakazonzwa izwi rababa vava kutaura vari padoo ndochinondinetsa mukoma because ndakati ndanzwa voice rababa vachitaura vari padoo ndopandakabva ndati saka baba vabva nguvai kuchurch uko because kuchurch kwacho kwavainge vachienda kure mukoma nekwatinogara baba vakabva varamba vachingonoka so ndakabva ndatextera mama but ndakava textera nenzira dzainge dzakangwara ndichingoconfirma ndikati chimbonditumidzirai selfie mama vakabva vanditumidzira selfie vakatogara ende vainge vakatogara paside nababa saka zvinhu zvakandivhiringidza mupfungwa dzangu kuti at the same time ndiri kunzwa kuti stepfather vangu ava vainge vachinoka but papicture randainge ndatumidzirwa namama ivo baba ava vainge vatori kuchechi namama ndakangoramba ndongonzwa izwi rababa vachingotaura vari padoo vakabva vazovhura doo riyariya mukoma so baba vakati vavhura doo paipai vakabva vapinda ndokubva but pavakapinda vainge vakazvivhara negombeze mukoma ndakati nai baba ko muri kuitei wai makazvivhara neduvet kudaro but vainge vasingatauri neni ndaingonzwa kuti munhu uyo ainge akazvivhara mugombeze uyo ndi stepfather vangu nekuda kweizwi ravo because vaita kakuseka so vachitaura zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki vakazosvika paya pandainge ndiri mukoma ndokubva vandisimudza paya pandainge ndirere izvi mukoma pazvakaitika ndakanzwa kuti ndainge ndisisina kana simba zvachose vakandisimudza ndokubva vandigadzika pamakumbo avo but ndaizama kuti ndinge ndichirwidzana nechinhu icho chainge chichindimanikidza kuti ndinge ndichinzwa kunakidzwa nazvo nekuti ndainge ndisingadi baba ava vakabva vatanga kundisvipira kumeso zvinhu zvekuti zvakandishamisa kuzodzamara vava kutondikurura night dress randainge ndakapfeka mukoma ndakangoita sekunge ndafenta so ndokubva ndatanga kunzwa kudziya kusikarudzi kwangu uku ndikatonzwa kuti ya baba vainge vava kuita bonde neni baba vakaita bonde neni kuzonosvika ndazonzwa amai vangu vava kundifonera saka pavakandifonera mama vainge vabuda muchurch vakati baba vako kuno zvavari kungoita shuwa munhu ari kungoramba achirara ari muchurch ndiri kumbozama kumumutsa but ari kungoramba achirara at that time ivo amai nababa vainge vambobuda muchurch vachiitira kuti baba vamborohwa nezvimhepo saka mama vaitoratidza kutogumbuka mama vaitoratidza kuti vainge vakatobhoyekana nekutogumbuka chaiko nekuda kweizvo zvainge zvichiitwa nastepfather vangu so mukoma andipanzwisise ipapo kuti is it possible kuti munhu wandakaona achipinda motikari namama vangu vachienda kuchurch ndikazototaura namama vakanditumidzira selfie vaina stepfather vangu vari muchurch but yet stepfather vangu ava vakauya mukoma vakabva vazondibata chibharo and at that time ndainge ndisati ndatanga kusangana nevarume saka ndainge ndichitori mhandara because zvose izvi pazvakapedza kuitika mukoma ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndatobuda ropa kusikarudzi kwangu kwose uku ndakatomesa up jira because bonde iri takazoriita
tiri pamusoro pemachira saka ndainge ndiine rimwe duvet iro rainge rakaita white kuti ndaritarisa ndikatoona kutoti inga wani ndainge ndatonyorovedza duvet iri neropa ende mama pavakazouya mama vakauya kuspare bedroom kwangu but ndainge ndichitya kuti ndinge ndichibuda mumachira because one ndainge ndisingagone kufamba apa ndainge ndichirwadziwa nezvose izvo zvainge zvaitika apa ndainge ndava very confused kuti zvino mama ndovaudza sei kuti murume wavo uyu stepfather vandibata chibharo yet ivo mama vanga vainavo stepfather vangu ava kuchurch makore akati atifambei mukoma ndakabva ndazova munhu ainge angori nebitterness nanhasi uno ndichitori nebitterness ende ndinotoshaya kuti mama vangu ndingataura navo sei ndiri kukumbira kubvunza kuti nai zviriko here izvi zvakaitikawo kwandiri because so many years have passed mukoma but mumwoyo mangu ndine bitterness saka after that ndakabva ndazova munhu wekuti ndainge ndisisina kana self-control ndopandakabva ndazomitiswa ipapo ende kubva ipapo mukoma ndinongoti kana ndikapinda murelationship ndinorota it's either ndinokwanisa kungorota shiri shiri iyi ndinenge ndichifamba musango saka shiri iyi zvainenge ichiita ndezvekudaiso inenge ichifamba ichibhururuka from one tree to the other one tree to the other but iyo inomeka sure kuti at all the times inongoramba iri kumberi kwangu ichiita sekunge iyo inenge ichiona zvinenge zviri kumberi kwenzira iyo yandinenge ndichifamba ende ndinongoti kana ndikarota shiri iyoyo pasina kana mazuva it's either pangava pari pa social media mukoma ndinokwanisa kutosangana nemukomana uyo anenge achitoti anagirwa neni but kuti nditi relationship iyoyo kune kwainozokwanisa kuenda panenge pasina kana kuri kunzi mukomana kana murume uyu ndikasangana naye physically sezvakaitika pana vamwe baba vakanditi nezera rako I can see kuti iwewe neni tinokwanisa kutoita future yedu yakanaka-naka but chakazondinetsa ndechekuti zuva randakazoenda kumba kwavo baba ava for sleepover mukoma ndakarwadziwa because baba ava vakangonditi iwe ndikungonzwa kukusema so this was pataenge tatanga kuita romance ndakarwadziwa mukoma zvekuti ndakanzwa kuti kunyange kusikarudzi kwangu uku kwainge kwaoma kutopera mafeelings nekuti zvinorwadza kungonzwa munhu achikuudza kuti ndava kukusema ende vakazoti vava pamusoro tazombofadzana fadzana zvedu baba ava vakabva vandirutsira pachipfuva changu vakabva vanditi I am very sorry but ndikuti kana ndikakutarisa so ndikuita sekunge ndakatarira tsvina uye ndikutonzwa kuti uri kutonhuwa tsvina chaiyo wambogeza iyewe pawabva kumba kwako mukoma ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira kungoti zvavo baba ava nebhodhi yavo ndakaona kuti kana ndikagara ndaita noizi navo ivo vanokwanisa kuzosvika pakundirova ndakangobudamo mumba mavo ndichichema mukoma nashe ende baba ava ndichizonosangana navo zvekare ndakarota shiri iya iyo inopota ichinditeverera pandinenge ndiri kuhope pose pandinenge ndava kuti ndava kuda kupindawo murelationship saka ndakati ndichirota kudaro kwakabva kwauya umwe murume uyu akangouya ndokubva anyangarika ndikabva ndatanga kumutevera because iye akati inini ndatumwa namwari kuti ndinge ndichikudzikinura saka ndainge ndava kuti kana matumwa namwari why is it mava kunditiza ndainge ndava kungofamba musango muya ndichingotsvaka murume uya ndichimutsvaka but ndakabva ndangoona shiri iya ichibhururuka ichienda pa next tree yakangonditarisa ichiita sekunge iri kutarira upenyu hwangu uho wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizorarama ndopandakabva ndazosangana nababa ava vakandirutsira pachipfuva changu zviriko here nai ladies kuti unoti uine munhu wako munhu obva akubvunza kuti iwe wambogeza here iyewe because ndiri kunzwa uchinhuwa tsvina ndozvandakaitwa nababa ava mushure mekunge vandirutsira pachipfuva changu this has destroyed my self image handichazvione sekunge ndiri munhuwo angadika ndava nethat doubtfulness yekuti kunyange ndichifamba mukoma ndinenge ndichingozvidhauta kuti iyeni ndingavawo munhu wekuti one day ndichazonziwo mukadzi wemunhu apa kubva ipapo pandakabva humhandara mukoma ivo stepdad vangu vakabva vatanga kuita mari remember Mercedes Benz iya yandakuudzai Mercedes Benz iyi ichiriko nanhasi pamba pavo stepfather vangu ava Benz iyi mukoma haifambi haiite sei
inongogara ichingogadzirwa each and every time ukoma kubva ndichikura kusvika pari zvino each and every time pandinodzokera kumba benzi iyi unotoona paina makanika anenge achingogadzira benzi iyo iyi zvinotondinetsawo kuti benzi iyi iyo inombofa hau iyo isingafambi nekuti inongogara iri pamba at all the times saka zvino zvekuti zvinongogara zvichingondinetsa kuti why is it ivo stepfather vangu ava vakazongotanga kuita mari mushure mekunge nda have that vision rekuti ndakavaona vachiuya kuzoita bonde neni vauya kuzoita bonde neni kudaro ndokubva ndatobva kumhandara why is it ivo stepfather vangu ava vaimbopota vachindinokera padhoo rangu zvinhu zvekuti zvinongogara zvichindinetsa ndinokumbirawo kuti kana kuine vanokwanisa kundibatsirawo vange vachindibatsira ndatenda kune avo vachandibatsirawo in advance hei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu kune mwanasikana uyu such a sad story please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section hei zvinonzwisa tsitsi regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadii zvenyu mukoma nashi ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika wechitupa changu inini mukoma ndine vamwe pamunini vangu vari kurwara kumusha uko but chiri kundinetsa manje ndechekuti ndiri kuramba ndichingofonerwa nehama ndichinzi uya kumusha because bamunini ava vane zvavari kuda kutaura newe apa chinondinetsa ndechekuti mukoma ndava nemakore ndiri kuno kujoni but inini kubva zvandakauya kuno kujoni ainge aine basa neni painge pasina but now that bamunini ava vava kurwara ndipo vanhu pavava kutanga kuita take neni saka ndiri kutya kuti zvimwe kuda kuenda kwandichaita kuzimu pamwe pane zvandichazonobatiswa ikoko mukoma ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo please ndibatsirewo mucomment section ndoita sei ndoenda here kuzim ndonotaura nabamunini sezvo ivo vari kunzi vane zvavari kuda kundiudza ivo bamunini ava apa vava kurwara zvekuti hanzi kana kumuka havachagoni kana kudya havachakwanisi saka ndiri kungonzi bamunini vari kuti vari kuda kutaura newe saka ndibatsireiwo vedare ko kana munhu anyanyisa kurwara paya paanenge ava kutsvaka munhu uyo waanenge achida kutaura naye hakusi kunzi pane rombwa waunenge uchida kuzobatiswa here munhu iyeye asati afa please ndibatsireiwo mukoma nashi ndichange ndichizotevererawo mucomment section vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo hanzi bamunini vangu varwara bamunini havachagoni kutaura kana kudya apa hanzi vari kuti ndiri kuda kuti ange achiuya pane zvandiri kuda kumuudza zvinotyisa waita sei mukoma vangoenda here kuzim but I think vanofanira kungoenda veduwe vangoenda just kungoenda vangonoonawo kuti vangononzwawo vanozvinzwira kuti what is going on hei but zvinotyisa hanzi kubva zvandakauya muno mujoni hakuna kana hama yaimbova nebasa neni zvaizvezvi vakanditumidzira screenshot revamwe vatete vavo vakati ndadelete number dzavatete vatete ava vari kucanada saka vaida kundirakidza kuti vatete ava vari kucanada vatete ava ivo mukoma vakati hanzi ndoke kutotangawo vatete ava kutaura neni makore ose ahwa vainge vasingambodi kana kutaura vainge vasingambotauri neni vasinganditsvaki saka zvinhu zviri kundivhundutsa mwoyo wangu plus nekuvhundutsirwa zvekare nemukadzi wangu wandigeri naye anonditi iwe hama dzako dzainge dzisingadi kana kutaura newe makore ose awa now wava kutsvakwa nanatete vari kucanada maybe there is something that is going on please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section